Saka vaiti Stephen Chidumo, Langton Moses, Masendeke, Elias Masendeke, nemwainzi Maverudze kana kuti Jameson Maverudze Musara. Vari 4 mabandita ndo vakaescapa kumuti murefu 1995. Sava escapa pando ne 1 hour asati abatwa ipapa up to now. Officer vabuda vasungwa vakabva vati chance given. Ndobva vatanga kutsikana muma shoulders vachikwidzana. Saka vakakwizana vakanopinda nepa window riya. Vakapinda vari 4 kuti pedzisai Musariri, Elias Chauke, Mariko Nguluve na Stephen Chidumo. Vakadongorera kudai makoni. Mabandita akabva vamubata kwiyo kudai. Ndobva vatora towel, face towel, tumatauro twawo. Ndobva vamupakira mukanwa. Zokuti hacheme kuti kana kuti chii akanga batwa zipwa makoni. Saka vasungwa pa vakanodongorera vakatoona mafuta akatobata pfuti yake vakatoti that one is danger. Bosi patopinda chimoto panapa. Musungwa ndobva aridza pfuti. Vachibva vapfura makoni. Saka vakamupfura zvekumupfura nepadumbu panapa zvekuda kubvarura kudimbura kudai. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show apo patinokuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yana Chidumo naMasendeke iyo yatakabata paepisode 1 takazogumira Chauke atiza vaenda kukoti akabvarura waya akabuda akamboenda kumba kwake. Ari parwendo rekuda kuenda kwaanga akuda kuenda akazospotwa nevakamuspota vari mubhazi vakatipira driver kuti munhu ari kutsvakwa nemapurisa ndokubva bhazi rateneswa papolice station achibva abatwa. Ndipo patakagumira paepisode yapfuura. Saka tiri kuenderera mberi tichinzwa kuti chii chakazoitika, asi kumashure vakomana ava vane kwavakambotiza kujeri rekumasvingo ndokubva vazobatwa vakaendeswa kuchikorubhi ndokubva vazotiza zvekare. Saka toda kunzwa kuti pavakazotiza kuchikorubhi vakatiza sei nemunhu anga aripo, nekuti tanzwa nekunyeperwa nevanhu vasingazive kuti chii chakanyatsokuitika. Uye kune zvinongotaurwa nevanhu kuti Chidumo naMasendeke but anenge ane information yakanyatsokuperera hapana. Saka iyi episode 2 yandauya nayo. Kana wanga usati waona episode 1 chibva wangomhanya kumashure wonoona pazvakatangira kusvika patiri izvezvi ufambirane nevamwe. Aiwa, chinhu ichi chiri kunakidza guys. Inyaya yakaitika, itrue story, haisi nyaya yakunyepa. Saka toda kuti idzidzwe nevanhu vakawanda, tese tive neinformation yakafanana. Handidi kukupedzerai nguva guys, regai tigare tangopinda muvhidhiyo racho ka1. Ngatisanganei muvhidhiyo. Vakabva vaescapa ndobva vatanga nyaya dzavo dzekurobha, vachirepa, vachiuraya vanhu. Masendeke, I still remember nyaya yake yainzi akapfura mumwe mudhara. He just shot that guy, did not rob him, did not take anything out of him, but just shot and killed him. I still remember imwe nyaya yaMasendeke kunzi akapfura mupurisa, but mupurisa akapfurwa chigunwe naMasendeke. Mupurisa ndobva abirwa bhasikoro. And still remember another issue, abira mupurisa bhasikoro, Masendeke akaenda akanouraya umwe mbuya wechirungu akavapeta kudai, akavaisa mukabhodhi, akaluta imba yacho yese. Akaita mhosva dzakawanda Masendeke, dzakawandisa stereke. Saka vadaro vakomana ava vaescapa kumasvingo, vakaita ma-armed robbery avo, vakaba mari yakawanda. Ndobva vaenda kubatiza kuenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakanosvika vakachinja mazita, vatoinima mazita manyowani. They became business people in Mozambique. Kubeira vainzi ma-business people. Vachiti vakauya vosvika voba zvinhu, vorobha kuZimbabwe vachitakura zvinhu zve, vakatoita mashops, vakatoita magrocery ikoko, vakatoroora maputukezi. Mukadzi waChidumo ndakamuona inini, aive muputukezi, aive nebvudzi raisvika uko, akatange mukaradi but ari tange murungu.
I saw mukadzi waChidhumo ndakamuona. Saka vadaro vakomana ava, they did not stop robbing, vaingoba vakaita sei, vachiita sei kusvika Chidhumo abatwa. Saka pakabatwa Chidhumo akabva anzi kuchigroup maximum prison. So this guy was an escape who had escaped in 1995 ku prison kumasvingo. Automatically paaiuya kujeri aiuya ari D class. Saka akabva aiswa ku D class section kwacho ikoko nechikepe chake. Uyo achibatwa, uyo chauka akaiswa ikoko aive nechikepe chake. Mufesi ainzi Musariri Pedzisai. He was a member of the police force. Ave ku support unit. Ane mhosva dzake dzakaitawo dzakawanda zvokuti the day randakatanga kuziva about Pedzisai asati ambotanga kuescapa aitongwa kuRotonro regional court. Saka aitongwa ndofunga akatori nekuma 60 years jail aifana kupika mufesi yeye. Ndopa ndakatanga kumuziva vanhu vaiti mufesi anga ari musupport unit ka andoona. Saka vakabva vasangana ikoko vanga vari musection 1 kuFP1 kwacho. Saka waiti Masendeke Chidhumo ndokwaanga ari, Elias Chauke ndokwaanga ari, Mariko Nguluve ndomaanga ari naSteven Chidhumo. Vanga vari imomo musection iyoyo. Munhu anga asipa apa ndiMasendeke. Regai ndiku, why I'm saying this is vanhu vazhinji vanofunga kuti Masendeke was there. Masendeke was not there. Masendeke anga asati abatwa. Vakanga varimo ndiChidhumo, Chauke, Musariri naNguluve. Ava ndo maprisoners aka-escapa pachigroup maximum prison. Masendeke was not there. Ndorati vanhu vabate ipapo ndati Masendeke was never there paka-escapa wana Chidhumo kuchigroup. Mobata ipapo. Because this question yanetsa, someone said I should repeat it time and again. Pakatiza wana Chidhumo, Masendeke anga asipo. Masendeke anga asati abatwa. Anga achiri kuMozambique. Mbate ipapo. Saka musection mavaive vari musection mavanga vari. Mabandita pane window. Window ari kuchigroup maximum. The way chigroup maximum is built. Ine inonzi katoko. Katoko unotenderera jeri rese kudai. Saka prison officers vanopinda mukatoko imo, munopinda prison officers chete. Because vanenge vari armed, vanenge vane pfuti. Saka mukatoko kana wapinda mukatoko imomo, wane access yekuenda kumatowers. Saka prison I think ine about 6 towers dzakaitenderedza, about 6 matower akaitenderedza chigroup maximum. Matowers iwaya ari 6 ari connected to the katoko, yatoti katoko. Inside towers iwayo. Kunze kuperiphery fence kune mamwe matowers ariko. Kunenge kutove nemagadhero ane pfuti vari kunze ikoko. Kunotenge kune imbwa, kune section inotofamba imbwa outside towers ikoko. So what happened is pave nemusungwa ainzi Percy Ndlovu. Ndofunga ndakagara ndichitaura nenyaya iyoyo. Musungwa ainzi Percy Ndlovu akarequesta kumagadhi kuti aida kuona officer in charge aive nechichemo. Percy anozikanwa nenyaya dzekuti akauraya Rix taxi driver muHarare. Saka anga ari D class. Aigarawo kusection iko kwayona naChidhumo. Saka magadhi vanenge vakamurambidza here kuona officer in charge. I don't know kuti chakaitika ipapo. Vadaro Percy Ndlovu akabva atora nyatera rake, aipfeka manyatera. Ndobva agumbuka ndobva atema window iroro. Saka window iroro ndo first floor yepa prison. Because chigroup maximum I think there are 3 floors, with ground floor, first floor and second floor. Saka iroro first floor window iroro. Mukabva pa ground floor muenda mu first floor. Saka window iroro rinoleada kupinda munonzi mukatoko macho mana achitaura imomo. Saka rakabva rapwanyika window iroro. Reports were saying kuti chigroup maximum payakatanga kuhauza vasungwa yanga isati yatsokwe fully completed. Saka that window raipinda kupinda mukatoko. Saka rautori pa window ipapo rinenge rine chemudenga asi unenge uri mukatoko. Ropinda mukatoko. Saka vasungwa vanga vari muyadhi, matoti muyadhi. Vari muyadhi imomo vasungwa vakabva vanzi pane musungwa Percy Ndlovu
pesi wacho ndiye akaenda kwete musungwa yari kutaura zvaari kutaura uya. I don't think he's telling the truth because inini I'm not well versed with exactly what transpired inside the prison because ndandisiri mukati. Saka zvakaitika zviri kunzi pesi ndlove akanotaurira mugadhi maive nemugadhi jere 1 muyadhi musi iwoyo. Saka pesi akanoudza mugadhi jere kuti shefu muri kudiwa kupi, muri kudiwa kufoni. Saka kuti munhu abude muyadhi imomo anoenda pagrill gate rekutanga anovhurirwa, oenda pagrill gate rechipiri. Saka munhu anovhura grill gate rekutanga nerechipiri anenge ari munhu 1 anoti akavhura panapa ozonovhura uko kuti munhu uzobuda kuti uzonosvika kune foni kwacho unenge wavhurirwa magedhi akati kuti. Saka vasungwa uyu ofisa vabuda, vasungwa vakabva vati chance given, ndobva vatanga kutsikana mumashoulders vachikwidzana. Saka vakakwidzana vakanopinda nepahwindo riya, vakapinda vari 4 kuti Petsai Musariri, Elias Chauke, Mariko Nguluve na Stephen Chidumo. Saka vapinda vari 4 imomo. It's very rare kuona musungwa imomo. Saka pave na officer vainzi Makoni, ndo vanga vari mutawa I think tower 6. Yeah, it must be tower 6 ndo maanga ari Makoni. Saka na uri mutawa magariro andakaita patable panapa ndo magariro unenge wakaita mutawa imomo. Saka mutawa imomo kuti uone kuti munhu ari kubva uko ari kupinda mukorido yetawa rako, kana ukanzwa mafootsteps unofanira kutokotama wopinza musoro wako udongorere kuti ndiani ari kuuya. Saka kana wakagara hauone munhu anouya muchikorido imomo, but kana wakagara unenge wakagara so uchiona outside the periphery of the prison. Anditi maona. Saka kuti uzoona munhu ari kuuya unotokotama kuti uone ndiani ari kuuya kana kuti munhu ari kufamba. You understand? Saka vasungwa vakatora mukana wokumira pakona ndobva vadongorera muchikorido muyama chinoenda kutawa. Ndobva saka vasungwa vanenge vachiona makumbo aofisa, havaoni mutumbi waofisa. Saka pavakadongorera so vakaona ofisa vakaita kumira havo, mbongo dzavo dzakatarisa panze, futi yanga iri paside kudai. Saka vasungwa vakabva vatora mukana wokusprinta. Munhu akasprinta akanobata pfuti, abata pfuti yamakoni aive ne-FN rifle ne-40 rounds, 2 fully charged magazines. 1 magazine yaive papfuti, the other one inenge iri extra magazine. Saka vasungwa vakanobata pfuti iyayi FN rifle iya ndobva vati kwee. Saka paakati kwee Makoni akatoshamisika kuti ko munhu ari kuti kwee achidhonza pfuti yangu ndiani. Because Makoni akakaisa musoro panze pahwindo achitotaura neboys ranga riri panze patawa 6 ipapo, pasi pacho pane grill gate rekutopinda mujere. Saka itotaura nyaya dzavo dzebhora because kwakabva kutamba I think Dynamos Sunday yacho, kwakabva kutamba Dynamos neAcadia. I can't remember very well, but it must be Dynamos neAcadia. Saka vanhu vaitotaura nyaya dzegame vanga vabva kugame. Saka Makoni aitotaura nyaya yegame akatoisa musoro panze achitotaura nemagadhi mamwe, pfuti yake iri mukati. Saka ndo pakadhonzwa pfuti yake unzi kwee. Pakadhonzwa pfuti yaMakoni. Makoni akada kuona manje kuti ko pfuti yangu adhonza ndiani. Andimaona. Saka paakadongorera kudai Makoni, mabhanditi akabva vamubata kwiyo kudai. Ndobva vatora towel, tumafirst towel, tumatauro twavo, ndobva vamupakira mukanwa zvokuti haacheme kuti kana kuti chii. Akanga batwa zipwa Makoni. Vanhu vandoblema vanhu vanga vaitaura nawo panze kuti pavakaona kuti munhu haachaoneka apa, hapana action yavakatora these guys. Andi muri kuona. Saka akabva abatwa Makoni ndobva atorerwa pfuti yenge yabatwa, pfuti yatorwa nemabhanditi. Saka mabhanditi vanga vaakufamba naye Makoni kubva mutawa 6 vaenda kutawa 1 I think, kubva mutawa 6. Saka mutawa 6 imomo vakabva naye vakamubata hostage. He was like a hostage now. Ndiye akanga ashield yemabhanditi. Yokuti kana iwe mugadhijeri ukada kupfuura waitoona kuti hapana ndakutouraya mumwe mugadhijeri. Andiri kuona. Saka what happened ndizvokuti vamutora Makoni vakafamba kuenda ku next tower.
they wanted to disarm officer vaive munext tower. Officer vaive munext tower mamuna officer Mafuta. Mafuta anga ari referee webhora. Vanhu vazhinji muHarare vaimuziva ari referee. Anga ari Mafuta, ainzi Mafuta. Ndiye anga ari munext tower. Saka vari munext tower ndivharirodo. Vari munext tower imomo kuna Mafuta, ndokwa kuna Mafuta. Saka vakabva vapinda mukatoko vachifamba kuenda kunext tower maive naMafuta. Saka vakanga vakabata makoni kwiyo. Saka Mafuta akanzwa mafootsteps. Kuti unzwe mafootsteps evanhu vakawanda imomo it's rare. Saka Mafuta became alert. Akabata FN yake. Saka Mafuta akadongorera so. Saka vasungwa pakanodongorera vakatoona Mafuta akatobata pfuti yake vakatona that one is danger. Bosi patopinda chimoto panapa. Musungwa ndobva aridza pfuti. Vachibva vapfura makoni. Saka vakamupfura zvekumupfura nepadumbu panapa zvekuda kubvarura kudimbura kudai. Saka makoni akabva adona. Vasungwa vaiva pavakaenda kwekwe vakasvika vakanetsana nani. Vakuda kumutorera pfuti bosi anga asina kufa. Saka mubhanditi akasvika akabata FN yamakoni. Mumwe akatsika pahuro vachiuraya. Saka officer vakabva vakurirwa bosi apa anga akuvadzwa apfurwa apa achakwanisi kurwisa. Saka akabva aita sei atorerwa pfuti. Saka vasungwa vanga vane pfuti 2 ma-FN 2. Right, vane ma-FN 2 vauraya mugadhijere uyawo. Vakabva vaona kuti vapinde neipapo vakaona kuti panapa hapachapindiki. Ndobva vada kuenda mutower 3 kuti vanotora pfuti yaive naofficer vaiveko. Mupanhu aiveko ainzi Zikumva, mupanhu wekosi yedu isusu ndiye aiveko. Saka vakafamba vakaenda kwekwe Zikumva. Ndobva vasvika Zikumva anga atove alert bosi vakwarira pfutu. Saka Zikumva anga atove alert. Ndobva Zikumva aona kuti pandiri panapa hapana pekuhwanda. The way the towers are built hapana paunohwanda. Munhu ari uko anogona ngokudambura wakamira bosi hapana paunohwanda. Saka akatoona Zikumva kuti it's best. Ndobva abva mutawa muya ndobva akwira pamusoro. Saka pamusoro pacho pakatovakwa zvekuti unogona kufamba kunosvika kujeri bosi pakaiswa chislab pachikorido chetawa chacho ichocho. Saka ndopa akakwira paipai. Vasungwa vakabva vamhanya vakuda kupfura Zikumva. Saka Zikumva aida kuapfura ari mudenga achipinza pfuti nepahwindo ava vachiita pfuti yekuda kuti vaite kudaiso vamupfure. Saka pfuti dzairovana musoro dzichirovana musoro. Saka vasungwa vakati takatozoona kuti we are wasting time neuyu munhu bosi pana tobatwa tisina kwataenda. Ndobva vakabva vatiza ndobva vadzoka back kwaive nani kwavanga vauraya Mafuta. Vapinda patawa raMafuta riya ndobva vabvarira hembe vakabvarira vakabatanidza kugadzira rope. Vakabvarira zvihembe zvavo vakabatanidza kugadzira rope. Saka vagadzira rope iya vakasungirira pahwindo. Ndobva vaabusela vachienda pasi. Saka vakaabusela vachienda pasi vachiabusela vachienda pasi vachiabusela vachienda pasi. The last person kuabusela achienda pasi aive uyu ainzi Mariko Nguluve. Saka Mariko Nguluve failed to land properly pasi. Ndobva atyoka gumbo ipapo. Saka vamwe vanga vatobuda. Munhu anga ari outside tower kwaive nemumwe officer ainzi Mazise. Ndakamutraina mupana yeye ainzi Mazise. Saka ari outside tower Mazise anga ane every opportunity yekuema achiuraya mabhanditi aya 1-1 because they were abseiling from the top. It's about 6 meters or so tower racho. Saka vaidzika vachienda pasi. Munhu anga ari outside tower anga akatofesana nemabhanditi, but because anga asiri well versed kuti pfuti anga anayo inonyanya kushandiswa sei, ndobva aisa FN yake paautomatic. Aisa paautomatic yakabva yakurura mabara eseka 1 ndobva apotsa vanhu vese vaiva. Ndobva akanda pfuti pasi ndobva abuda ndokutiza. Saka paakatiza ikoko ndokwaive nembwa. Akatiza akaenda. Vasungwa ndobva vati chance given. Ndobva vakasvika vakatukura pasi pewaya vachibuda napo. Ndinemwe bhururu wangu mwainzi Tochip. Aive neblack belt. That guy anga ane black belt rekarate. Akamhanya akatora pfuti. Ndobva amhanya kuenda kupi? Kwaive nevasungwa kwekwe. Asvika kuya akadai magazine akaona auya wrong magazine. Ane pistol but wrong magazine. Ndobva adzokera. Saka isusu
nguva yazvakaitika iyoyo isusu tati chiri kutraining depot kwakuri kuseni isu tati chiri kutraining depot because isu takadzoka kutraining depot iri Sunday musi wa17 August yanga iri Sunday yatakadzoka kutraining depot. The following day yanga iri 18 August yanga iri Monday kuseni. Saka tatatoporisha bhutsu dzedu na taifara utasangana kavanhu vakambotraina vese tikamboenda kuma stations for 1.5 years. Saka tatadzoka vanhu takufara Shapiro ana Mupezini takusangana na Shumba vana Zvizvai mafero angu mafesi angu nezvimoko ipo pamo. Saka taitofara kuseni tichiti nenge vamwe vangabva vanhu vanga magadhera anga abva all over Zimbabwe. Saka taibva tichifara tichisangana ndeipi mufero ndeipi mafesi ndeipi tichifara kuseni kwego tichitoporisha bhutsu tatove ready kuenda paparade. Ndopakabva pauya mudhara ainzi PPO Mahachi anga ari chief instructor anga achimhanya mudhara anga achembera. Ndobva asvika patiri zvikanzi foreign androona. Saka vakutachakupesa usunga bhutsu takutosipesa usunga bhutsu mbedha tawaridza taiziva zvaidiwa padepo. Ndobva mudhara Mahachi adaidza foreign vanhu vese bva tamhanya nemasquad edu indira ndiri mured squad. Saka vanhu vaitozivana kuti red squad, blue squad, white squad, khaki squad, yellow squad takatoungana vanhu vachitopinda masquads avo vatatomira paipai vatiswederai padhuze vataswedera zvikanzi marecruits tikati se zvikanzi manzwa pfuti kurira tikati pfuti tadzinzwa zvikanzi kuchigroup maximum vasungwa vatora pfuti vauraya magadhjeri saka vasungwa vatiza ndopfuti dzamanzwa dzichirira kupi kuchigroup maximum. Saka indakati maybe pfuti dzadzichiridzwa kupi kusupport maybe dzadzichiridzwa kuti because prison taive nekarange kedu katairidzira pfuti tega, but it was very rare kuti unzwe sound yepfuti that morning because kuseni kuma 7-8 kuti unzwe pfuti kuma 8-7 ikoko it was very very rare. Saka takabva tati zvikanzi saka pasina kutamba vakomana yatove deployment manyai kuamari munotora pfuti makutodeploya kuenda kunotsvaga vasungwa. Saka takabva tamhanya kuenda kuamari isati first squad red squad ndobva tatorwa markdown tatorwa paipai forward tatomhanya kuamari tasvika paya ukandurwa pfuti yako ukandurwa nyero ukandurwa pfuti yako ukandurwa nyero atora G3 atora FN atora tatisina ma-AK by that time tatine magreen gun mabareta machi vaingokandirwa uchipuwa nyere mutonzi mimo 1 2 3 4 10 manya ipindai muroriri 1 2 3 4 20 manya ipindai muroriri. Saka takadeployiwa kumhanya kuchigroup maximum prison. Right, episode 2 yaperera panapa. Tinoitira kuti tese tikwanise kuwana mukana wekuona video nekuti rikarebesa kune vamwe vasingazofariri kuona chinhu chakarebesa. Saka episode 2 yagumira pano. Ngatisangane pa episode 3. Bye bye.